Halo, makadini hama dzinodikanwa kumativi mana kwayo, nyika yose, pasi rose, vakatarira chirongwa chino panguva dzino. Zita rangu ndinonzi Elder David Kanjanda. Tauya nechirongwa chakanaka, chirongwa chinofadza, chirongwa chinodakadza yaamho. Chirongwa chinonzi icho dzimbo neshoko. Dzimbo neshoko. Chirongwa ichi chakaiswa mwandiri naMwari mushure mekunga ndaongorora nekuteeresesa dzimbo dzatinoimba patinosangana tichirumbidza Mwari, patinoungana tichiita nezvaMwari, kazhinji mumachechi. Hakuna chinhu chatinofanirwa kuita muchechi tichisiya soko raMwari kunze. Tikangotanga kufunga nezvekurumbidza Mwari, tinofana kuona kuti zvatiri kuita nesoko raMwari zviri kuenderana here. Tikatanga kufunga kunamata, tinofana kuona kuti zvatiri kuita zvekunamata izvi nesoko raMwari zvine lingi here. Tikatanga kufunga ushumiri hwatafunga, kungava kupa, angava mahome visitations, kungava kunamatira varwere, kungava kuparidza, tinoda kuona kuti tiri kuparidza asi zvichienderana nesoko raMwari here. Nokuti kana taakuparidza tikabva kuOld Testament, tinofanira kusiya vanhu vaakuna Jesu. Pese patatanga nhau yedu, patatanga nyaya dzedu, dzinofanira kuperera pana Jesu. Kungava kunamata, tikasazopedza munamato wedu tichiti muzita raJesu Kristu, ipapo pane kurasika kukuru. Handidi kutenderera ipapo, pane kurasika kukuru. Ndava soko raMwari kuna vaFiripi chapter 2, ukaiverenga kubva pavhesi 9, Bhaibheri rinotaura kuti Mwari akamukudza zvikuru, akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti muzita raJesu Kristu mabvi ose apfugame, avari kudenga navari panyika navari pasi penyika, kuti ndimi dzose dzipupure dziti Jesu Kristu ndiye Ishe. Unoona kuti panapa Jesu Kristu apfekedzwa bhachi rekukontrola everything, achipfekedzwa nababa vake vaainamata kuti kuna baba vangu vari kudenga. So panapa toda kuti Mwari atibatsire, atipe kunzwisisa, ativhure nzeve dzemunhu womukati, tinzwisise, tibatisise manzwi atichatsanangura panapa. So panapa tauya takanangana nedzimbo, music, masongs. Asi tiri kuda kutsanangura pamusoro pedzimbo. Muchirongwa chino tinee tichibata song kana kuti chimbo chatinomboimba kuchechi, chatinoziva tese, tochitsanangura kuti zvatinoimba chimbo ichi, teererai manzwi ari apa, anoita here kuti tirambe tichiimba, kana kuti pane patinoda kugadzirisa bijana. Handitika, nokuti chinangwa chekuimbira Mwari ndechekuti tipe Mwari manyawi, ndechekuti Mwari atifarire, tichida kusimudzira zita raMwari, kumurumbidza, sezvakaita Paul naSilas vari mutorongo kuna Acts chapter 16, kuti havana kukumbira Mwari kuti tibuditsei muno, asi vakangorumbidza chete Mwari, kungopa mbiri kuna Mwari. Varumbidza Mwari, masuo ejeri akavhurika ega. Vana veIsraeri pavakasvika paJeriko, vakangotenderera rusvingo rweJeriko rwuya, vachirumbidza Mwari, rusvingo rukamedzwa. Vakatanga kufamba pavaida napo, umwe naumwe paanga akanangana napo panga pavhurika. Nei? Nekuti varumbidza Mwari. So ndoda kuti kana tichiimba tinzwisise. So tine makey verses atinoshandisa muchirongwa chedu chinechi. Yekutanga ndi Hosea chapter 4 verse ya 6.
inoti vanhu vangu voparara nekushayiwa zivo. Hosea chapter 4 verse ya 6. Vanhu vangu voparara nekushayiwa zivo. Kusaziva kunoita kuti munhu ufe. Kusaziva kunouraya. Kusaziva kunosvika pakuparadza munhu. Ndava uchangoita zvinhu zvako uchingoita ukaruka wangopara mhosva. Tikutaura kana even upenyu hwatinorarama panyika chaipo, kuti munhu unogona kurarama muupenyu huno usingazivi. Rimwe zuva ndakasvika paitongwa nyaya yemukoti. Umwe musungwa akabvunzwa naMajesty kuti zvawakarepa wanga uchizviziva here kuti imhosva? Ndikati ndandisingazvizivi mambo wangu. Asi Majesty akapfurira mberi achimupa mutongo akati ndakungokamura bijana nekuti wanga usikazivi uye hausati wambopara imwe mhosva. But handisi kukuregerera ba, nokuti mutemo wagara uripo. Iwo inungo dzako dzekuutsvaga kuti mutemo unoti chii. Unogara kumba kwako wosvika wopara mhosva uchiti kwazi nekuti handizivi. Wosvika worasika woita zvese kuti ndandisikazivi ba kuti Bhaibheri rinoti chii. Wakarambidzwa here kuriverenga? Wakarambidzwa here kuridzidza? Saka Mwari haazomboti ba nekuti wanga usikazivi chienda kudenga. Ignorance ndo yaunofira pakuti soko raripo, vaparidzi vaivepo, Bhaibheri ringoripo, haurambidzwi kuriverenga kuti uzive zvokwadi. Saka kusaziva kunourayisa. Ndo yekutanga Hosea chapter 4 verse 6. Tozoenda pana John chapter 8 verse 32. Muchaziva zvokwadi nezvokwadi ichakusunungurai. Muchaziva zvokwadi nezvokwadi. Izwai hama dzangu, kuziva kunosunungura munhu. Bhaibheri riri kutangira pakuti muchaziva zvokwadi nezvokwadi ichakusunungurai. Kusunungura kubvepi? Kusunungura kubve muusungwa hwekusaziva. Kusaziva kunoita kuti uende muusungwa. Ndosaka takaimba chimbo chinonzi Mwari Baba atibatsireiwo, nyika ino yoparara Mwari. Kusaziva. Mira ndibve ndatokukorekta ipapo. Kana ndichiti nyika ndiri kutaura pasi rese. Ndakazobvunzwa neumwe zvikazi muri kutaura Zimbabwe here kuti yoparara nekusaziva? Ndikati no. Usada kuchinja zvinhu zvakangounzwa naMwari zvakadaro oda kuzviisa kune zvematongerwo enyika. Inonzi nyika haisi Zimbabwe, ipasi rese. Bhaibheri kana richiti pakutanga Mwari wakasika denga nenyika, anga asikarevi kusika denga neZimbabwe, aireva kusika pasi rese. Saka pataiti nyika ino yoparara, taachitaura nyika pasi rese kuti vanhu vari kuparara nekuda kwekusaziva. Saka panapa John chapter 8 verse 32 kuti muchaziva zvokwadi nezvokwadi ichakusunungurai. Unosununguka, unosunungurwa kubva muusungwa hwekusaziva, unosunungurwa nekubudikidza nekuziva. Handitika. Tochizoenda pana John chapter 14 verse 6. Toda kusvika panyaya yedu, ndosaka tiri kuvhura mavhesi aya. Ndati aya ndo atichanga tichishandisa muchirongwa chedu tichifamba. Zvirongwa zvedu zvichauya mumipanda. Tine tichingobata chimbo chatangojekerwa nezvimwe zvamuchatitumira kuti chimbotioneraiwo song iyi, chimbotiteereraiwo chimbo ichi. Hatisi kubata masongs akakombozwa nevanhu pano. Tiri kubata masongs atinoimba kuchechi atagara tichiziva, yakakombozwa nemunhu atinei nayo isusu. Kana tabata idzi, iwe uchazoziva wega kuti iyi yakakombozwa nauyu iyi aifana kugadzirisa pakati nepakati, kana kuti iyi yakanaka. Zvokwadi inonge yatokusunungura. Ndiri kuzona unonga wakuziva wega. Zvokwadi inobatsira pakuti ukazwa munhu achiparidza unoona kuti kuparidza kwake ndekwaMwari here kana kuti hakusi. Ndava havasi vose vaparidzi vaJesu. Vamwe vanokutoparidza vatumwa naSatani kusvikorasisa nyika. Satani akuzviziva kuti vanhu hamuchatendi zvekun'anga nemishonga, mwaakuda chechi. Saka anongouyawo muchechi mwacho imomo oisawo vashumiri vanoshumira
vanoparidza chaizvo but vachikurasisai nekuda kwokuti iwewo wagara usina soko mukati mwako, saka kurasika kwako kuri nyore. Asi uchaziva zvokwadi nezvokwadi chakusunungura. John chapter 14 toverenga kubva pavhesi 6. Jesu akati kwavari, ndini nzira nezvokwadi noupenyu. Hapano munhu unouya kuna Baba asi nokwandiri. Uyu ataakutaura nezvake ndiye zvokwadi wacho. Zvimwe zvese manyepo. Jesu ndiye zvokwadi. Kana waziva Jesu, waziva zvokwadi. Tipe Mwari chipo chegombera, nyangwe uri kwauri ikoko chingopa Mwari chipo chegombera. Right, taakupinda muchirongwa chedu. Taakubata chimbo chedu chezuva ranhasi. Chimbo chatinoda kukurukura nezvacho zuva ranhasi chinonzi ndinokudaidza Ishe, uyai nepano. Ndinokudaidza Ishe, furai nepano. Ndinokudaidza Ishe, furai nepano. O Ishe, furai nepano. O Ishe, furai nepano. Ndinokudaidza Ishe, furai nepano. Tinotenda kuti tanzwa chimbo ichi uye vazhinji vedu tinochiziva, tinochiimba kakawanda. Pamwe tinoimba tiri muchechi, pamwe tinoimba tiri mumarufu, pamwe tinoimba tiri pakasiyana siyana. Asi nhasi toda kuvhura Bhaibheri timbonzwa zvinotaurwa neBhaibheri, soko raMwari. Kuna vakorinde vekutanga chapter 6 verse 19. Bhaibheri kuna vakorinde chapter 6 verse 19, vakorinde vekutanga rinoti, hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu, wamakapiwa naMwari? Hamuzi venyu imimi, nokuti makatengwa nomutengo. Naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. Naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. Muno ndaakudzokorora kuverenga. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati mwenyu, wamakapiwa naMwari? Hamuzi wenyu, nokuti makatengwa nomutengo. Naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. So ndinoziva kuti umwe anogona kutadza kuzvigamuchira zvandoda kutsanangura panapa, asi totenda kuti Mwari achakubatsira kuti ugamuchire. Nhasi tinogona kubva panapa taane kuimba kumwe kwakasiyana nekwekuti tinokudaidzai Ishe, furai nepano. Tinogona kuramba tiine same beat, same tune, asi manzwi edu ashanduka. Nei? Nekuti taakuziva zvokwadi, zvokwadi yatisunungura nawo. Tinokudaidzai Ishe, furai nepano. Tiri kudaidzai Ishe kuti furai nepano vachibvepi uye vachiendepi? Vari parwendo here Mwari ava vatiri kuti Ishe, furai nepano? Mozoenda henyu rwendo rwenyu, mambopfura nepano, mambosolva maissues ari pano. Alright, regai ndikubatsire umwe munhu unzwisise chiitiko ichi, kuti Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Ukaverenga muBhaibheri uchaona kuti kumashure kuOld Testament Mwari Baba vaiburuka mbune vachisviko adresa maissues, vachitaura nevanhu panyika pana. Ikapfuura nguva iyoyo ndonguva yainzi uyai nehwai, uyai neshiri,
uyai neropa remhuka yakati rezvipfuyo zvakati, musvikosukwa zvivi zvenyu, musvikouananiswa naMwari, murwirwe kune zvakati nezvakati. Handiti kana ukatoerenga Exodus, vana veIsraeri vari muIjipita umu, zvakanzi ndiri kutuma mutumwa werufu, asi imi chitorai ropa muise pamadoor frames, pamagwatidziro edzimba, moisa ropa ipapo, kuita kuti mutumwa werufu paachafamba usiku, achisvika paanowana ropa anopfura. Handiti inguva iyo Mwari yaaimanifesta panyika vachiuya mbune Mwari Baba, yakapfuura nguva iyoyo, ikasvika nguva yaimanifesta Jesu Kristu mwanakomana waMwari, uyo akaitosvikozvarwa obva aita munhu kufanana nesu, kutoyamwisa kuti yamwisai mwana. Mutumwa paiuya achitaura kuna Josefa achiti tora mwana uende naye Ijipita, nokuti muwengi wakanotsvaga kuda kumuuraya. Mwana aitaurwa ndiJesu Kristu, ari Mwari zvake. Akasvikozvarwa akakura. Ini ndinotenda kuti chimbo ichi chaiita manje panguva yaJesu Kristu paaifamba zvichinzi izvozvi ari kuNazareti, izvozvi ari Bhethlehema reJudhea, izvozvi ari kwakati, izvozvi ari kwamutoko, izvozvi ari kumarondera, izvozvizvi amboenda kushurugwi. Ndinotenda kuti chaiita kuti tichiimbe tichiti tinokudaidzai Ishe, pfurai nepano muchienda rwendo rwenyu rwamuri kuenda kwaRusape, darikaiwo nepano. Sezvakaita Maria nauyu vakamudeedza kuti tine ari kurwara kunoku, uyai nepano. Wamunoda Razaro arwara, uyai nepano Ishe. Nokuti Ishe uyu anga asikagari pasi, aifamba achiparidza soko rake. Ndiani uya, kana ndisikakanganisi, ndiJairosi zviya, mukadzi uya aibuda ropa kwemakore 12, akasangana naye iye ari kuendawo rwendo rwekwaJairosi uko. Handitika akamuhaijeka akati aiwa nono, inini ndine zvangu zvinoda kutomboatendwawo panapa, muri kuzviona. Akabata mupendero wake yenguo akaporeswa. Right, ini ndiri kuona kuti panguva iyoyi yatiri kutsanangura iyi, zvaiita kuti tiimbe tichiti tinokudaidzai Ishe, pfurai nepano. Yakazopfuura nguva iyoyo yaJesu yaaifamba panyika, nekumwe kutaura kuti yaaimanifesta iye achitonga ndiye ari vanenge vakapanana mukana wekuti iwo chimboita ini ndozoita iwo wozoitawo, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Tobva tachizouya nguva yaMweya Mutsvene mani. Iyi nguva yaMweya Mutsvene ndo yatakuverenga panapa, pari kunzi hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yaMweya Mutsvene uri mwamuri, unogara mukati mwenyu. Kudzai Mwari mumuviri mwenyu. Saka hazvichaiti kuti tinokudaidzai Ishe. Number 1, mubvunzo woti tiri kumudaidza achibvepi, iye achigara matiri. Tobva tati pfurai nepano, kupfuura achiendepi, iye achigara matiri. So taakufana kumukudza ari mwatiri. Amen. Ndongopa muenzaniso kuti mwakanaka Jesu, mwakanaka Jesu, simudza ruoko rwako uchiti mwakanaka Jesu. Kana kuti Mweya Mutsvene makanaka, Mweya waShe makana, Mweya Mutsvene. Tingorumbidza Mwari ari mwatiri, tinaye. Anoti kuna John chapter 15, garai mandiri neni ndichagara mwamuri. Acts yobva yati asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene auya pakati penyu. Simba riri mwatiri, tinogara naro, tinaro, tinofamba naro, pese patetiri tine simba. Saka bvisa pfungwa yekuzvidzikisira pakufunga kuti pamwe Mwari wacho anomboshanya tozomudeedza. Uyai tizvigadzire hama dzangu, taakuenda panguva yekuti tisangane naMwari. Tisangane naMwari achibvepi? Taakuda kuonana, taakuda kuenda kuna Mwari. Hatiendi kuna Mwari, tinogara naMwari.
Hatiendi kuna Mwari asi tinogara naMwari. Saka ndinotenda kuti zvanhasi tinombogumira panapa. Muchirongwa chedu dzimbo neshoko. Tabata inonzi tinokudaidzai Ishe, pfurai nepano. Handizivi kuti tochiimba tichiti chii. Tinokutenda Ishe munesu, tinokutenda Ishe munesu, tinokutenda Ishe munesu, o Ishe munesu, o Ishe munesu, tinokutenda Ishe munesu, tinokutenda Ishe munesu, tinokutenda Ishe munesu, o Ishe munesu, o Ishe munesu, mwakanaka mambo munesu, mwakanaka o munesu, mwakanaka Mwari munesu mambo, o Ishe munesu, o Ishe ndangoitawo kapati kangu. Iwo manzwisisiro aunoita unogona kunyora mucomment section kuti tinogona kuwedzera mazwi ekuti, tinogona kuwedzera mazwi ekuti, tinogona kuwedzera no, nekuti hatidi kurasikirwa nechimbo chedu, asi tinoda kugadzirisa kuti chisute, chifanane, chienderane nesoko, tirege kuita takarasika. Ndakupedzisira ndichitaura masoko ekuti kurasika kwese Satani anokufarira, nekuti anotora advantage yekusaziva kwedu owedzera kutirasisa. Ukangonamata zvine kurasika mukati, Satani akutotora advantage. Ndawe ukarasika hapasina kuzodza kwaMwari, hapasina moto waMwari. Yeti Satani anotya zvinhu zvine kuzodza kwaMwari. Saka kana pasina kuzodza kwaMwari, ndawa Mwari haamiri pane kurasika, aona kurasika. Iye soko rake rototi muri kuparara nekusaziva imimi. Mukusaziva imomo Mwari anozama nzira dzake, akagadzira nzira dzake. Regai ndibvise wedhi rekuti kuzama. Mwari haazami, akatogadzira nzira dzake dzekuita kuti isu tizive. Isu ndisu tega tinoignora kuti tisaziva. Saka Satani akaona kuti hamusi kuziva, asi muri kuziva kuti kuna Mwari, but munamatiro wenyu wakarasika, anouya ndiye. Pamwe pacho anotoprofita muchechi imomo, pamwe pacho anosvikotaura imomo achitoporesa varwere, handitika, asi aine hidden agenda, ane chaakawandira imomo. Saka chinhu chese chikangozi chaakukontrolwa naSatani, magumo acho akashata. Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Nyora zvauri kufunga mucomment section. Tisakanganwa kulaika video redu iri, toda kuti rifambe. Tiri kuuya nenumber 2 yacho, tiri kuuya neepisode 2 yechirongwa dzimbo neshoko. Itirwai zvakanaka, komborerwai. Kana muchida dzimbo dziripo paYouTube channel yedu yakanzi Elder David Kanjanda Songs, pano pachannel yedu inoi, right. Tisakanganwawo kufarirawo Facebook channel yedu yakanzi Elder David Kanjanda Songs. Tisakanganwa kutitsvaga kuTikTok. KuTikTok unogona kuzoshamisika. Patakaigadzira taipota tichiisawo tumafanizi tidaro, nokuti takaona kuti kune vanhu vanongoda kuseka nekufara steriki ikoko yakwe. Saka taiisawo tumafanizi kuti at least vanhu mafollowers ambopika bicha. Izvozvi taane more than 4,000 mafollowers kuTikTok kwedu. Saka chitifollowai, taakuuya nezvirongwa zvakasiyana-siyana ikokoko. Manje tinenge tichifara, tiri tichikomborerwa, tiri tichiitirwa zvakanaka. Swerai munyasha, rarai munyasha, garai munyasha, komborerwai nenyasha, makungu ndengu enyasha. Muzita raJesu Kristu. Amen.